Yesu tuchukwane. Pachapatwa nemoto. Mwana nibatsiro. Washington kuchiwa aronditolera munda wangu wakabvira yangu asi makambokunya mudani muno andisati kutanga kutotanga aititolera munda wangu saka wakabvira sabhukukiri achiripo tikaenda koimangana kuna sabhukukiri uyu akashaika mazuva apera akati iwewe wakatengeserwa ndakatengeserwa ngemurume wake uri kutara murume wake kazi ndisabhukukira akatengeserwa ndimurume wake zikanzi zikanzi mukadzi wacho muri kuzviziva here kuti makatengesera murume wenyu wakatengesa munhu ini ndikati handizvizivi kana vana vangu wese hapana kungoziva kuti baba wakatengesa munhu kazi saka wakatengeserwa iwewe painani zikanzi inini ndanditi kuchikoro munhu uyo wakatengeswa ndimhai wangu wakatenga kuna mhai wangu nababa wangu ndiwo wakatengeserwa ndiwo wakatenga munhu wakatenga munhu iyoyo ndikati inini ndisingazivi zvikanzi ndipo tataurirana nyaya iya yetiri kuka ndisabhukubhirire mhai wenyu uri tina baba zikanzi mhai wangu nababa wakafa zikanzi mboo yenyu yanga iripo ndiani zikanzi mboo yangu yanga iripo ndisabhukubhirire wakafa neva zikanzi ndikati imimi mai murumenyu ndikati murume wangu wakafa iye mhai wake nababa wakafa kaitipei bhuku rakasiyaremerwa ndisabhuku wakasaina wakafa wacho akati handina zikanzi tipei chitupa chake kazi handina kazi saka zvino muri kuya komangara nyaya uyu murume uyu wakafa watine makore 5 baba atengesa munda ine ndisingadzizi newana wangu wese ndina wakomana wa5 wese vari mumasango munikadaenda uya nawo iholiday saka kazi zvino mutenga munda musingazivi wana wacho vasingazivi zikanzi ndakataura naye wakanditengesera ati oraiti kuti wakatengeserwa munda zvichazivi aibva azire enda waregere munda uyu ndigiri aibva ndabva atombomira kunima munda iwoyo kutema saka wabva atanga futi kudzoka izvaruva tisabhuku washaika aibva aenda kotema futi munda wangu taona munda watemwa munda watemwa saka tichaendi zvokari nokuti iye wakataurirwa ndisabhuku kuzvitengera aimboregera saka wadzoka futi kotema isu ngatiende kwamama tiende kosveta nyaya idzoko saka muri kuona tauya ndiyo nyaya yedu tinayo inini mumba medu tiri 5 ndiri last born saka muna 1998 minda takapuwa na baba tikadzoya asi tuminda tiri takupa yuti tudiki munozotsvagwa saka ndakataura nababa munda kuzowanzvira baba akati enda kutaure nani nabamukuru Charles unoenda nemuteti $80 ndani $100 noenda nemuteti wonani bamukuru Charles ndobva ndasvika kuna bamukuru Charles akanga ari ega ari mukicheni ari kubika sadza rake pandasvika ndati bamukuru ndiri kumbirawo munda zvikanzi une mari ndati handine $80 dzangu 4 zvikanzi zvakanaka waita zvakanaka munhu wemumba auya kuzodini kumbira munda ndinodini zvakanaka pane kuti ndizongotengesere kunomwe munhu ndadaro ndikati ndichambotaura nasabhuku pandaenda kuna sabhuku neva ndikati ndatenga munda kunani nabamukuru Charles zvikanzi handikuisi mubhukuba ndisati ndawanana nabamukuru Charles wacho ndobva ndabva auya neni kuna bamukuru Charles tiri 2 patasvika kuna bamukuru Charles tiri 3 aibva ati chini mwana atenga munda kwandiri zvikanzi ndakuisa mubhuku kana munhu atenga munda ndomuisa mubhuku une $15 here pandamba $15 ane mawana pandati zvino bamukuru zvomanditengesera munda uyu kana paine munhu azongoti munda ngewangu kana ndinozoita sei zvemusanoni pakanatsama
zvikanzi nabamukuru enda waite zvaunoita pamunda ipapa, kana paine akubvunza unouya wanditaurira kuti unoti enda kuna bamukuru, ndini muridzi wemunda. Hapana anokubvunza nekuti ndini muridzi wemunda, akunetsa enda kuna bamukuru, ndini muridzi wemunda. That was 1998. Ndokubva ndati ini ndiri kuchikoro, saka ndikabva panapa ndakudini, ndakuenda kumukopa kuchikoro ndandi pa teaching practice. Ndakuenda madhezi angu akwana. Zvikanzi ndiri kuuya kumba koisa muganga. Ndobva adzika kumba, aibva asvika kuona mai wangu nababa vangu. Aibva ati mwana wakatenga munda, akapinda mumba, mwana wakatenga munda kwandiri. Saka uyai ndikupangidzei mugano. Mai nababa vangu vakaenda kuona mugano, wakaisiwa mugano, wakatemerwa ngemiti. Watemerwa nemiti, inini ndakazouya. Zvikanzi bamukuru wakazouya panapa, akaisa mugano. Ndikati zvakanaka. Marizo ndaichengeta pa teaching practice. Ndakatenga waya, obva ndaisa 1998. Ndiri kuisa dzadzi singakwani kuti mari yanga iri kushota. Pandapedza college, ndapinda 2000. Ndapinda muna 2000, ndakabva ndatanga kutenga waya, ndakadzitengera gweru. Ndadzitengera gweru, ndaidzipa mukoma wangu. Aiuya nadzo nebhazi reZupco, kubva kugweru kuya naro kwaHondi. Mapo ndakatengera mamutani muna 2000, masisitema mapo acho ndinawo aya. Patapeisa waya iyoyo, ndakaisa nemunhu anonzi Chitaukire. Chitaukire ndiye ndakaisa naye waya, ndikamubhadhara. Ari kuisa waya aiti ndine zino rakara rakazvimba. Aibikirwa sadza ndandaziyambiri apa iyi. Aibikirwa sadza ndandaziyambiri apa iyi. Abikirwa sadza iye. Ndazoti nini, ndaisirwa waya iyoyo, mombe dzaipinda imomo, ndadzidza baba wangu. Dzababa wangu dzanga dzako papa sina dzinorima. Ndiva ndati dzamukoma wangu inini dzinorima pamba ipapa, ngadzipinde imomo. From 1998 dzichipinda imomo. Baba wangu akazoshaya muna 2006, mombe dzinopinda imomo. Dzamukoma wangu dzababa dzanga dzako. 2006 mai wangu akashaya 2009. 2009 mombe dzamukoma wangu dzadzipinda imomo. Kubva muna 2009 kusvikira muna 2020 mombe dzamukoma wangu dzadzipinda imomo. Ndichisenza imomo. Panaya pa 2020 ndiri pa lockdown. Ndandi kutema miti imomo. Huni dzangu ndichitema imomo. Ndopo ndakasvikirwa nevakomana John Bill na Phineas Bill. Akati uri kutema munda wedu ndiani? Ndati munda ndakazotenga kunani? Kuna baba wenyu muna 1990. Mai wenyu anozviziva kuti pandakaisa waya baba wenyu anga aripo. Handitozozivi kuti akazoshaika nini. Baba wenyu anga aripo. Ndiye akanditi kana pane zvanetsa unouya kwandiri. Zvikanzi uri kunyepa, wakatenga munda wedu papa sina mai wedu, papa sina isusu, saka hatizvitenderi. Saka ndibva ndapinda nawo, wakasvika ndiri pamba paina mukoma wangu inini namai guru. Ndikati handiri kuna mai guru. Mai guru akasvika akati wakatora munda wangu iwewe. Waya yauri kutaura iwewe ndiye mai guru wako. Mapowe yauri kutaura iwewe akaisa na mai guru wako. Wakaisa waya iyo mchita kure ndi mai guru wako. Isusu takakumbirwa padho. Ndi mai guru wako. Ndikati nini handizviziva izvozvo. Chandinoziva ndechekuti ndakauya kuna bamukuru. Ndikati bamukuru ndinoda kudini? Ndibatsirewo nemunda ndiwanzvire kumba kwangu. Bamukuru akandibatsira nemunda. Ndikaziye ndawaite zvaunoita ndikaisa waya muna 1998. Baba wenyu anga asipo here muna 1998. Muna 1999 anga asipo here. Muna 2000 anga asipo here. Kusvikira azoshaya handizivi zuva gore rakazoshaya. Ndiri muna 2020 ndiri kushanda mumunda imomo. Wakomana dhopo wakauya vachipitaura ndikakwira nawo ndikaenda kumba kwamama awo kuti inini ndakazotenga munda muna 1998 ndichidzidzisa waya. Nanhasi waya yacho ndiyo iripo. Zvikanzi aiwa uri kunyepa iwewe, takakumbirwa padho kunani naSelina kutuwa mai guru wako. Handiri mwana. Ndikati aiwa inini ndini muridzi wacho inini ndini ndakatenga. Ndokubva wati after 2 days wakabva waya pamba pangu waita noise wakandidzingira ndiri pamba ndandini ndega pandapinda mumba. Vanzi sabhuku vakakudaidza
Sabhuku wakakurambidzai zvamambomira handina kurambizobara sabhuku aizwa izvo handisati ndapedza sabhuku wakakurambidzai bvumamira mazonotanga nekuti sabhuku wako ndizvo wataura inini asi ndakabuya kumba kwavo ndobva ndazi ngatiende kwasabhuku pataenda tese kwasabhuku inini mai awana Phineas naJohn patasvika tichitaura nenyaya munhu zvikanzi nasabhuku gore rouri kutaura nasabhuku wanga aripo unodai wakapiwa tsamba yekuti wakatenga munhu ndikati atina kupiwa tsamba wakangoti wendaise zvaundoite zvaunoita ndiochi ndio zvinotidza kuti watenga munhu zvikanzi handigoni kuti wakatenga munhu zvaitika ndezvekuti dzimba dzavo dziri nechekuni dzimba dzavo dziri nechekuni munda yedu iri nechepana saka paitika dambudziko rekuti isusu tinogara kumusha kuugomo kwagwerero munda uri nechemuzasi saka paitika dambudziko rekuti mazuva ese taisvika munda madyiwa nemombe ndopavakazoti kuti tirege kuramba tichinetsana ngatikokere saidhi yamusuri kurima bai mombe yamuri kuti it's very awkward. That's an awkward arrangement. Queer. It's a queer arrangement. Unotaura iwe utanzi mombe tikumiswa nemombe moti munhu wacho arikunetsa nemombe moti chisa padhuku yako muminda medu chisa padhuku muminda yedu kuti tikontene mombe dzako iwo watahasiwa watiwo ndi maiguru wavo ndiwo muntu wakasapenza ari kupi maiguru wavo maiguru wavo uripi saka une chaunoziva hauna chaunoziva isu toda kuzanauyamuka taura chokwadi vanhu vanouya kuda kutsvaga chokwadi mumwe mazvakafanira kana usina chaunoziva unokutaudza ndidi totopedza notokutsvaya kuda kutoa chinhu chiri very simple why yakaita 1998 ndopa ndakatanga kuisa waya ndopakaiswa waya 1998 matisitse maposi aya rapa no it's okay ndopakaiswa waya asi handi yakaisa ndimaikuru wacho wakaisa what do you mean uruti ndozvaifana kwautaura nekutanga izvobva kuwedhigo kuti hauna chaunoziva unotoda kunyepa uikamuyetusaoti hauna chaunoziva gara pasi mune zvamunoziva here mbuya ndaona zvamunoziva tamudakutaura zvanoziva pamusoro echangano ndienda akaisa wasi akatanga waya iye akaziya zita ndinozi Nyasha Kutiwa ndine last born yeapo uyu ndinotomuziva kuti ndakatodzidza tiri silveji inini ndakaberekwa 1977 munhu wakatoisa waya ihanzvadzi yangu pavakaenda mai nababa kunokumbira zveshuwa munhu ndakanga ndichitori mudiki ndokuti ndaenda kuma21 matiti pakaenda kunotaura mai neminda nekutaura nehandadzi vachitaura zveminda ndaitozvizwa ndimukoma ndiri kuti mai nababa vanga varipo asi mukoma paakaenda kutaura nevaridzi vemunda namukoma iyena
inini ndakatoenda kunobikirawo munhu akaisa waya. Ndo patakatokura tichitoziva kuti mukoma une chinyi, une munda. Nauye akuzotaura uyu kuti maiguru uyu achitondiudza wakati tete. Nauye iri kunetsa ngeyekuti zviri kuzi maiguru uri kuuya kuti maiguru wakaenda kunokumbira ava kuti tiri kudawo kuisa padhock. Maiguru vari kumusha. Saka uyu wakanotaura namaiguru hatizivi zvavakataura nava kusvika vazoka vakuchitaura kuti munda ngewedu. Isisu manje namaiguru havana relationship yakakwana. Ndo pane nhau. Asi mukoma anotoziva kuti munda ngewe munin'ina. Asi mukoma wakaenda kuna ava kuti tiri kudawo kuti ndise mombe pai mupadho. Ndo pane nhau iripo mazivire ndinozviita. No, but inini tautaura chokwadi. Let's not use our age to take advantage of one. Let's not try to look for sympathy from people. As this there is no way munhu is a fenza. What is a fence? Munhu mukuna mapo. Anoiswa mapo aiswa handi yako. Fence yatengwa handi yako. Munhu aisa fence handi wako. Munhu abikira munhu aisa fence handi wako. Wongomira kuti ndepa. Something is not right. Pana undinyepera. Nenye kuti murutengesa land, mwadotengesa land. Saka mwadongotsvaga tumopportunities mbichera kangobuda opportunities. Toto wakatomugula munhu wakatomubudisa kunze wadadi totengesa kuti panyowa. Isusu atiri iri techita munhu anotaura chii. Munhu taura chii chokwadi tinochiona. Chokwadi tinochiona. Because kana muruti mimi, I want to understand something. Kuti muruti mimi hanzi takamuti yenda maikuru akakumbira padhock. Maikuru okumbira padhock. Aso waka padhock wacho ndi uyu. Asa kumbira padhock ndi maikuru. Ndizvo. Maikuru okumbira padhock. Aso waka padhock yacho ndi uyu. Totalisa kuseri. Maikuru ne uyu. Hawataudzana. Muona zvizo kutaura kuti gataura chokwadi kana mauya apa gataura chokwadi maikuru neuyu hawawirani hawaonani saka uyu aizonofenza padhock yamaikuru sei izvozvizvi takamira kudai maikuru usapotani pakati penyudzu maikuru uri kusapota ani muri tu. Isovesa kusapota imimi. Because haadi munhu. Mirai bambo. Guys, upenyu haudi bezvo. Ngatidzidze kutaura chokwadi nguva dzese. Tikadzidza kutaura chokwadi nguva dzese mwana anoti anotikomborera anotiitira zvakanaka. Ndakuudzai zvinhu zvandakuudzai kuti hazvimake sense kuti maikuru anoklema padhock yefenzi iri kuvakirwa nemuvengi wake. Majudha oti lendiyo ndedu asi maIsraeri tirini tipenzerei. Zvinobuda izvozvo pane urundi nyepera pane kutaura chokwadi because uyu masamba ake zvakatenga zvese mapo nechii nechii zvese zviripo and the unfortunate part paakafenza uyu baba anga afa here anga aripo mai anga aripo
Ko baba wao anga aripo wakashaita nini baba yenu 2009 from asi 1998 fence yakaiswa 1998 baba ofa anombokomplena nezvefenzi iyoyi imi mochisara manje mochitanga kukomplena nezvefenzi izwai mbuya mbuya kana baba aine zvaakasiya akaita ari mupenyu hamukwanisi kuzozvivhesa nekuti wafa zvakatoitika zvakatodii zvakatoitika because ini chirundinetsa kana 1998 baba akafa wacho lezi anga aripo fenzi ikaiswa 1998 baba aripo imimi muripo asi hapana akasunudza chii kusvikira paita 22 years maikuru wotouya achikudzirwa mombe dzake padhogo yavakwa nechii mufenzi yavakwa nechii neuri muchizviona anditi nhasi uno 27 years down the line makutanga kuti right nefenzi munge medu guys very unfair because chinondiretsa chekuti pazviri kubuda kwandiri ndiri kuti akaita dhiri rehandini so you cannot change a deal that yamusina kuita ndochokwati chiripo dhiri rehandi makariita dhiri rakaitwa ndiani ndibaba wenyu rikafamba baba wenyu arichi aripo he never complained baba wenyu akasiya fenzi iripo mombe dzichidiri dzichifizirwa imomo dzichipinda he never complained saka imwe zvekuti muti baba hana kutitaurira kuti tatengesa that something else is between yourself and your husband koimisei makadaumira kutaura kuti baba mutaurwa ndiyafa manje agwagwa achikutaura achibve kubhuwa manje achikutaurira kuti apa lendi tatengesa asi pamamuru yasadza mese muchirara semubhedhi you never bother to ask about kwenzere kuti baba ndikuona fenzi iri kuitika kuti chiri kuitika hamuna kukwanisa kuzvifunga izvo kana kuzviti hamuna mubvunzo ini makumbo anga kuti ndichafambe kuenda kumuntu handisarina ndaisori madii unoenda katora kupirwa ndite zara wangu bonifasigiriri ndofunga kwamambo anozivikana muzukuru wako maiyo umakonesa mutombo saka ndikonotaura kuti baba uyu kuti akatengesa anga akurwara angaibva kwavo ndakunyatsokumutaurira saka musoro wake unga usaudi aende ikokoko kurefu no ndosaka mutara pai ndikuti whether akatengesa musoro wake uri right kana kuti musoro wake usatori zvakanaka the bottom line is akatengesa makasiya murwere wepfungwa arikutengesa chimunda vamanyarara mozoda kumirira kuti murwere wepfungwa wafa mochiti iwewe wakazotengeswa munhaka chibva hai hakuna zvakadaro because zvinhu zvakafanira kuti 22 years dziri dzatutwa 27 years dzatutwa uyu munhu kwai munofanga muri mukombadzedaka for 27 years wakauya naJohn naPhineas wakapwanya waya yangu yese ndakaita 2 years ndiri kusenzera waya iyo akapwanya waya yangu akagura nemapo acho akapwanya ndika ndine foni ndakatora mapo acho akaunganidzwa newaya dzacho vaibambuka ndichaiwo semurume kati bambu musaite chipfuwa chehuku pamwe pacho misodzi chimwe chaise murume siya wana mai vacheme newana nei mukatanga kuchema mapuwa rukurwa wanaozouma because iyoyo yamutotaura that's malicious injury to property. Malicious injury to property is a criminal offense. Ndai kumapurisa makamhanga rero mapurisa
ndakamhangara kumapurisa wakati chii wakati tiri palockdown ndakaona mupurisa unonzi Chikomo wakati tiri palockdown chizokai bhegi kwaruda mutaura kuti nyaya yangu yakati haina kuitwa izvozvo yakundinetsesa nyaya yanyu if you revisited yes because ini ndikufunga kuti aifanira kunge akapwanya mapoka ndibaba wangu mapoka akapwanya baba chiri mupenyu rikadafa ndakazopwanya wafa akambona duda tova ndamuzure imi pamune makore vagari ila ndinapora ndakapwanya kana ndakatema handipendiwa kudzura nokutema zvakafanana because your aim pakudzura yanga iri iyi sikangokura chengemetezeti shamwari izwa munda baba wakatengesa simba akuna abo this thing atingasikuti tumbopedza nguva yekuti titumiwa kuti ndaimozwe kuti it's very clear munhu akatenga zvinhu zvake akatenga mapuwa ake akatenga fenzi yake akaisa baba wenyu aripo baba wenyu akataura zvakapa munhu akaita sei zvese zvikapera imi mochimira kuti baba azofe mozotanga kuya kubvisa sei musina kubvisa mapuwa baba rumbenyu sei musina kubvisa mapuwa baba rumbenyu iye zvakazwawo kuti baba vafa wakadini kuya kubata maoko atichitamba pane chipereti chako une chipereti nyaya chaidzauri kuda iwe pambazo nechipereti nako rechipereti chake handina uya ndecheichi wakadirwa mari yake kandi baba ine ndisingazivi ungatanaka yakubata maoko achitaurawo nyaya ayo anoiwa wakatengeserwa akatopedza iyo zvizvuripo saka anoiwa aiwa handei kumba kwavo bambo endai mugare panzvimbo penyu fenzi yenyu mugara zvakanaka ndepenyu imimi baba imimi vakomana endai kumapurisa mosungise vanhu vakapwanya chii fenzi pamusoro chavo